Vanakomana vangu, munoona masango ano ndiwo masango anakakura. Ndine varume wenjefa zvevarume vandakakura nayo tichivhuni. Unoona pabwerori ndakauraya membwe. Baba, mwanangu, saka muri kureva kuti iyemi zvakare maiva muri muvhimi mukuru kwazvo? Ndaive muvhimi mukuru, kwete muvhimi wemhuka chete. Nyangwe madzimai muno mudunhu rose, vanamai vose vaitoda kuti ini ndiite mukasha wavo. Baba, saka zvichireva izvo kuti iyemi ndakatotodza iyemi kuva hombarume mune ano masango? Hongu, uri hombarume Kadhura mwanangu. Zvino ndinoda kuti iwe Kadhura, ruzivo rwauinarwo upawo munin'ina wako ruzivo irworwo, nekuti ndinoshungurudzika nezvaari anongova chikukuvatavata. Musati chiri ipapo changamira, ndichamupa ruzivo nezvazvo kuti kana uchinge wapinda mumasango unobata sei nyembo chero tsuro chaiyo. Chokwadi. Uye zvandinoda vanangu, Kadhura Baba, newe tori ngepi? Ndinoda kuti mutevere madzimba angu. Handidi nyadzi kuzonzi chiubonai vana vake, onai tori ngepi, onai Kadhura haana hunhu. Munondizwa kunyanya iwe? ndikupanzwa changamira. Ndinovimba kuti mumwe wangu uri kuibva mashoko amuri kureva. Zvinova tikwenda nepapa baba? Tienda pakakomwako kandakauraya shato ikakwe ndiri mumwe chete kudai. Ilo vanangu, iwo ubasa wandakabata mumasango ano ndizvo zvandinoda kuti muri vairi muitewo, nokuti kana vakuru vakataura kuti mbudzi kudya mvenje ufananyina. Hari munzeve baba, tinoita sekureva kwenyu, ndosaka tiripo iye. Tenda vanangu. Mwana wamai wangu, ndakandine mashoko andandida kuzera pese patapa kugumba kwangu. Yeya, kubazeya izvo. Ufunge, moyo wako wakanaka kudai, urambe unawo. Ichokwadi vanhu. Ndikataura tori ngepi naKadhura, ndine mufaro mukuru. Pasina iwe handizivi kuti Kadhura kutaura kudai angadei ari papi. Ichokwadi vanhu, papa murevi nemi. Kana nemiwo ndikatarisa vanakomana ndinonzwa moyo wangu kudakadzwa zvakanyanya. Asi mufunge, inika ndakanga ndatobatwa nemweya wakaipa pai wokuramba kuchengeta Kadhura. Asi semunhu wemukadzi, ndakazobatwa nemwoyo wekubereka. Ndiwakazoita kuti nditambire Kadhura ndikwanise kumuchengeta muzinda. Ichokwadi, iko zvino vari pasi vadzimu vedu chaivo vari kudakadzwa nemabasa makuru awakaita. Dai waramba wakadaro. Ichokwadi hanzvadzi,
Asi kana nemiwo muchizviona kuti zvandakaita izvi ndakaita zvakanaka, aiwa kana nemi ndinokutendai. Nekuti vamwe vanongoona asi havatauri, vanongonyarara. Vamwe ndo vanenge vachiona kuti hapana zvandakaita, asi imi kana mari vase kudaro, ndinonzwa kudakadzwa. Ini mwana wamai vako handingakunyepe. Zvino chirega ndipesanise tsoka nevhu ndakananga kutumba kwanguko. Ichokwadi hanzvadzi, kana nemiwo chirega ndipinde mumuzinda, ndinovimba kuti varanda vakutonditsvaka. Zvakanaka. Zvakanaka ivana. Dzimwe zvenyu muri munano masango. Hongu, ndati ndiwe ndimbotsvaga zvitsotso ndikwanise kupedza kubika kudumbu. Ko kusanditsvakawo zvene asikana. Nandakangokumirira izvi kuti pamwe ini muchaya munditora. Mabasa acho abva azowanda. Hongu, kupira wamusiya kupi? Kira ndamusiya achigadzira zvokudya zvomukunda wamama. Hongu, bamanake wadiwa chichimidza kuenda kutsima wadzoka tanotarisa michero yedu yatakasiya zera. Eya, mureva idiwe. Chirega ndichimhanyira kutsima, ndinodzoka unyoro huni. Manake ndichange ndakakumirira ipo pano. Zvakanaka. Chirega masango ano vanangu. Ndiwo masango ataita. Ndiwo masango ande ataita. Zvino chikuru chandinoda vanangu, chododa kukusirai kurangai muchiri vapenyu ndechekuti vanangu, zwananai, nhananai, batsanai. Iwe Kajura, iwe mukuru, iwe woteerera mukoma, mukabatana imbwa mbiri hadzitorerwi nyama pamoyo, asi mukaparadzana mhandi inopinda pakati. Kuregerera chana. Sendechero kuti ini ndini mukuru. Kwete mwanangu, kwete mwanangu. Chinoziva kuti mwana wembeva anorwara ivhu. Chino ruzivo rweurwere wemwana wembeva ivhu. Ini ndakakuberekai, ndini ndinoziya mukuru nomudoko. Riri munzeve baba, ndamunoreva. Tiri kurinza. Ndinodavira kuti mucharichedza. Tiri munzeve. Mashoko amareva aya, mashoko makukutu kwazvo. Nekuti kubatana chinhu chakaisvonaka. Nekuti tikabatana iyeni natori ngepi, tikava chinhu chimwe. Chero vari nyika dzimwe, madzitateguru edu anodakadzwa nazvo. Dziro mwanangu. Zviro izvo muchaita ivai neumwe. Mukava neumwe, muchabvisa godo pakati penyu. Riri munzeve changani. Zvineni baba, ndaona sekunge taakupinda mumuzinda. Ndanga ndatokoshiwa kuti ndine miteyo yangu yandandateya mumasango. Rega ndichinoitarira. Zvimwe pada ndingave ndabatawo kana chitsivo. Ndinotenda. Iwe chienda unotarisa miteyo yako. Wawana usavi, wouya nawo kumuzinda. Togare.
Handei kumuzinda mwana. Zviri munzeve changani. Toona ndatsoka. Munachimbidza kudzoka. Zviri munzeve baba. Nokuti kune vasori uko. Niperekedzawo kubindu. Madi? Niperekedzawo kubindu. Zvino unoseke iko Juru. Ama. Changari nchenda kubindu nisina ku. Nei Juru. Ama. Zvino chiro ukati unoda kudya, medziso wacho waenda undochera mvura kurwisi. Unoseka chii? Ama. Ende kubindu. Inchate. Naiwe. Tisimuka tinde kubindu izvi. Ama. Randare. Pana kwandu. Disina kudya. Ndatisimuka tinde kubindu, undiperekedze kubindu. Pachauya medziso achabika naini ndinge ndadzoka kubva kubindu. Ama. Ndori mu. Matoenda kubindu uko. Inchatera ndaji. Sapera. Heya. Ndozvandinoda kuona izvozvo. Ndoda kuzviona kuti nhasi unorigura here. Ama. Unonoka. Heya. Tozozviona, handiri ndiripo. Achauya medziso. Aribike tikuona kana ukarigura iwe. Chisara pano. Kana mamona munzira achimbidza. Mwanangu, ndinoda kuti uve murume akashinga. Uve murume ane ushingi. Nokuti mumasango hamudi mbwende. Zviri munzeve Changamire. Zvino Changamire. Nauro yamazeya. Tiri apa. Ngaichengeta mangu mudenya. Munoreva ideri kuti kadhura. Mukuru uye ndiye achatonga. Rino dunhu kana michinge maenda kwaMufiga nebo. Igwinyiso iroro. Kadhura ndiye mukuru. Mwanakomana, wakabarwa wakanga usipo. Ini namambokadzi tisu tinoziya kuti uyu ndiye mukuru, uyu ndiye mudiki. Zvekare ushe madzoro zvikomo zvinotapurirana mute. Anotonga anokuziya. Ruregerero Changamire. Sendizvere kuti apa paposheka. Ndiyo imwe nhau inoita kuti titi iwe uri mudoko. Nokuti unoudza akuru kuti vaposha mura. Zvisinei, handei kumuzi. Pashungurudzika hako ushe madzoro. Zvikomo zvinotapurirana umute. Anotongo okusiya.
Pirai. Juru. Uide. Ndotsvaga gusha. Handati kwazise kama mazuva. Unodekare here juice. Unodekare. Wambono shango dzichangu. Ndina kumbobvira ndamuona nedziso. Kasi aimatambo. Pira. Ndine nhaurwa. Nhaurwa yei naijuru. Nhaurwa chinenoda. Ngusi. Zeya tinzwe nhaurwa yako. Ngona. Kurumba kwedu handisi kurara. Ndichingofunga nezvako. Funga nezvangu? Funga nezvangu maererano nei? Zvirawo chakonzerwa kuti hadzigagarwa changu. Hede. Unondishurira iwe. Kuita chigagairwa chako ini. Hongu. Ndichikonezwa ne. Nezera rako iri. Iwe. Rudo runa zera. Unoda zera rako. Vasina rudo raunoda. Sitina. Iwe. Ichete. Kwa Pirai. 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 Chimira ndikuperekeza. Amba zvitaura. Izvi zvisara zizungairwa. Kuramba miteko yerumwe mutsika patinhire seni. Ndakayamwa mukaka ndikaguta. Achanditsvaga. Ndozviziva. Pachipamwe mambokadzi. Pamwe nejinda. Ko waswera sei? Ndaswera zvangu mambokadzi. Naiwe jinda. Mambokadzi. Ko vasikana ava chinguri vapinda mumasango havasati vadzoka. Nekuti hapana kana mumwe chete wandiri kuona atsika muno musi. Sezvamareva mambokadzi. Hapana mumwe chete wandaona achipfuura neipo pano achipinda mumusika. Ndinoreva idi kuti havasati vadzoka. Mambokadzi. Saka unoreva kuti vasikana ava vakutoita zvekutsvetsvana nezvimwe zvikomana kamumasango. Mambokadzi. Ndingareva nhema ipapo. Ndingaita sendinovareverera. Asi handina ruzivo pamusoro pazvo. Idi mambokadzi. Saka iwe jinda. Mambokadzi. Ini ndoda kukupa mushando unondinzwa. Hongu mambokadzi. Kana vasikana ava vachinge vakupinda mumasango, iwe unofanira kuvarinda, kuvaongorora mafambiro avo, kubuda kwavo nekupinda kwavo muno munzira. Unondinzwa? Ndiri munzeve mambokadzi. Asika mambokadzi. Murirawo wandakatemerwa naChangamire unoti iyeni tichaenda handitenderi kubuda muno mumuzinda kana rimwe jinda risipo pano pamuzinda. Inga zvakaoma. Naiwe Mambokadzi. saka iwe uri kutopikisana nerandoreva. Kwete mambokadzi. Zvino ndichaita sezvamareva mambokadzi. Uite sezvandareva. Ndati utarise vasikana mafambiro avo. Ukangoona vapinda mumasango vachitsvetsvana nezvimwe zvikomana mumasango umu, ubate zvikomana izvozvo uye nazvo pano. Kana zvichinge zvanetsa, gura musoro. Unondinzwa? Riri munzeve mambokadzi. Changamire. Ruregerewe Changamire.
chinguri ndakuyevai zvangu uchiringa nedziso. Iwe ndakambozvireva iwe kuti unoitanga unomborasa njere kana kuti chii akuudza kuti ndikuyeva nedziso ipapa panjani kwakana pane mumwe munhu ndikuyeva siri nedziso. Changamire, ndatora chinhamo chakati rebei ndichikuyevai zvangu muchiringa nedziso. Zvinochiswedera pedu nekuti masango aya ane nzira. Mireva idi here kuti unonyatsoziva chisikana ichi. Hongu Changamire. Ndinonyemudzai. Changamire. Ndinovimba kuti iyewe zvavareva kuti une ruzivo nezvechisikana iyi unoshamwaridzana nacho zvakare. Hongu Changamire. Zvinoreva izvo kuti kudivi kwangu ava manake. Munorevei nei Changamire? Nyemudzai. Chisikana ichi ndane mwaka ndichingochiyewa mune ano masango. Asi zvikundiremera iyeni kuti ndisvike pedo nacho. Zvino ndichikumbira kuti iyewe kunditaurirawo nechisikana ichi. Ukangoita sokudaro chete unowana muripo wako kana uri iwe. Changamire. Imi manyanyopererwa nei zvekusvika pakuda chisikana icho. Munoreva kuti hamundioni here nei Changamire? Modzi yesusu randaji. Iyewe ukati dziri mere mudenyo kana kuti iyewe wakakodzera ngo uchifambidzana nemachinda mumuzinda kwete ini. Chiro vakuru chavo vakareva kuti mwoyo muti unomira paunoda, wangu mwoyo una kumirira pauri. Unopanzwa? Hongu Changamire. Zvisinei, ruregerero. Ndinenge ndapusha mashoko andareva. Chandava kuda kuti iyewe undibatsise